vadiwa vateereri tatsoka zvekare nechimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Just a quick reminder, kana kuri kunzi you are single and searching, please feel free to come to my inbox, then over wangoita a voice note uchitiudza kuti munhu wari kutsvaka munhu akaita sei, then we'll just post ma voice notes emasingle. Regai tibva tapinda muma confessions edu atakakubatirai. Hanzi makadi mukoma Nashi, ndakanga ndichikumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu because inini mukoma nditori muconfusion yakatoomarara, asi kana kuri kunzi matadza kuposta nyaya yangu ari masikati, please do not respond to my messages kana kuzondireplya kana ndavakumba because ndinokwanisa kuzopinda busy. Because zvakaitika mukoma Nashi ndezvekuti actually ndiri munhu wekuti ndiri kuda kungobvunzawo pazvinhu zvakaitika paEaster apa. Kana kuri kunzi hausati wasangana neumwe murume pabonde, tikangoti chingava chingori chikomba chekuti changotangawo kunyenga, muri vanhu vekuti hamusati mahave sex together, unganzi uri munhu watochita murume wako here. Ipapo ndo pandiri kuda kunyanya kuziva the back story of my story mukoma Nashi ndeyekuti paEaster apa takaplana semaZimbabweans vanogara munharaunda kwatinogara kunoko, but it was not a lot of people, vainge vangori vanhu vepatinogara nema next door. Ndokubva tati tinofanira kuita kaEaster celebration kedu, saka takaita sort of like a picnic. Ndokubva taenda kuya saka zvatakaita takaenda kuya tainge tiine price stand redu nemakula box nemabhiya ana baba. Saka some of my friends ivo vanonwa doro, but inini handinwi doro. Murume wangu munhu wekuti kana akatanga kunwa anobva atokanganwa kuti ari kupi. Saka vanhu pavakatanga kunwa inini ndainge ndava kungoshamwaridzanawo neumwe murume uyu tingangoti munhu wekuti achangosvikawo munzvimbo. Saka munoziva kuti kana iwe uri sober kuti uwirirane nevanhu vanenge vachinwa doro, nyaya dzenyu dzinenge dzava kusapindirana. Saka sezvo ini ndainge ndiri munhu wekuti ndaingonwa madrinks and the stuff, ini nemurume uyu takabva tangogara padhuze nepadhuze because pavanhu vose ava vataiheva navo picnic including my husband, murume uyu neni ndisu tega tainge tisinganwi doro. Saka tainge takagara padhuze nepadhuze just sharing the cold drink that we were drinking. Saka mukoma Nashi amenoti chii chakazoitika because ndakati ndakagara nemurume uya everyone was just drunk including my husband. Ainge ava kusatomboziva kuti ari kupi, yet vainge vachizama kutamba, vaiti kana vachitamba vobva vadona zvaizvazvo vanhu vanenge vanyanyisa kudhakwa. Saka we were playing the radio from my husband's car. Saka ndakati ndichinonanavira mukula box because mainge muine imwe repetizer yainga yasara. At the same time murume uyu nayewo akabva apinzawo ruoko rwake mukula box imomo achitsvaka chikeni ichocho. Mukoma Nashi pandakagumanisa ruoko rwangu neruoko rwemurume uyu ndakabva ndanzwa sekunge ndainge ndarohwa nemagetsi. Ndakangoramba ndakangostika ndakagumanisa ruoko rwangu neruoko rwemurume uyu. Mukoma zvinhu izvi it is bothering me because ndiri munhu wekuti ndakatopinda mumarriage ndichitori mhandara yakakwana ende munhu wandinongoziva murume wangu, but this feeling yakandipinda musi iwowo ifeeling yekuti kubva zvandakadanana nemurume wangu kusvika tichizopinda mumarriage tichizoita vana, handina kana kumbogara ndakanzwa feeling iyoyo yandakanzwa pandakagumanisa ruoko rwangu nemurume uyu. Saka takazoti later on tava kudzokera kwatinogara, uyu murume uyu ndiye akabva atanga kudriver, ini ndikabva ndagara kumberi because as of my husband iye ainge ava kusatomboziva kuti ainge ari kupi. Saka murume uyu aiti kana paya paanenge achidriver aibva atanga kundinanavira achindibata gumbo rangu. Ininiwo ndainge ndisingambotizise gumbo rangu, ndaitonzwa kutoti ndizvo zvacho zvandiri kutoda kunzwa iye achindibata gumbo rangu. By the time yatakazosvika kwatinogara, some of my female friends including also my husband vainge vatorohwa nema-blackouts zvekuti takazotopinda busy rekuti taita zvokusumudza 1-1 tichinomupinza mumba make. Saka pose apa patainge tichiburutsa zvinhu and also kusimudza vanhu, murume uyu akabva atanga kundibata magadziko angu. What is bothering me mukoma Nashi semunhu akatororwa zvakanaka akabviswa mari yakawanda and also ndikatochata, ndezvekuti murume uyu pose paainge achindibata I never resisted him, ndaingoramba ndakamira. But chatisina kuzoita ndechekuti hatina kuzosangana pabonde because iye akazombozama kundidhonzera pasaidi pandikabva ndamuudza kuti ngatimbomira timboona kuti zvinosvika kupi. And zvinhu izvozvo zvandakamuudza ndinotoona kuti munhu wekutoti ndakamupa promise zvekuti now I am so embarrassed because kubva musi iwowo iyewo haana kana kuzomboita any communication neni, and munhu wekutoti achangobvawo kuZimbabwe haana kana foni yekuti tinokwanisa kucommunicata. So I don't know kuti ini nemurume uyu tinganzi tiri kudanana here kana kuti
zvakangoitika musi iwowo zvakangoitika zvikabva zvatopera, iyewo access yekuti ange achitaura neni haatomborina, because murume wangu munhu wekungoti kana achishanda mabasa ake anongoshanda ari pamba. Saka inini by the time yandinozobva kubasa there is no way yekuti ndinokwanisa kuzoita access yekutaura nemurume uyu. But that night ndakangorara ndichingofunga about murume iyeye nekuda kwefeeling yainenge ndanzwa pandainge ndasanganidzana ruoko rwangu neruoko rwake. Please mukoma Nashi, ndanga ndichikumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu iyi kune vedare kuti ndinzwewo kuti apa ndingazvifambisawo sei kuti ndikwanise kukurira muedzo uyu wandiri kuda kupinzwa mauri naSatani. Yo, vedare zvakangooma hazvo veduwe, hanzi wonders will never end. Iyo ndo confession yatareceivawo kubva kuna Haidi. Please let us try to give a guidance in the comment section. Hanzi makadi mukoma Nashi, inini ndiri kuda kureurura kuti ndakaromba, but kuromba kwandakaita ndaingofungidzira kuti majokes. So I don't know kuti kwacho kwatakaenda tikati tiri kuda kuromba takaitirwa zvinhu kwazvo kana kuti tiri vanhu vekuti takangobirwa mari dzedu. Inini neumwe muzukuru wangu tainge tichishanda tichita basa rechikorokoza, ndokubva tazoti tawana mari yedu tikabva tati handei timbofamba sezviri kuitawo vamwe varume, because zvainge zvichiitika patainge tiri kuchikorokoza vanhu vaingotaura kuti kwainge kuine imwe ng'anga iyi yaiwanzokubatsira makorokoza mazhinji vaiti inobatsira paya pamunenge mava kuda kuchera, hanzi maizoti mukazodzika pasi mukasike mabata pande. Saka vazhinji vatainge tichicherana navo vairakidza kuti pose pavaienda vachinobatsirwa neng'anga iyi zvinhu zvavo zvaibva zvatosununguka zvekutoti waitoti kana munhu akangoshanda obva vatonzi vatobata mari pakunogovana mari paya zvobva zvatonzi Ningi akatotenga chifanikago chake, Ningi akatotenga chihonda fit chake. Saka zvinhu izvi zvakazoitawo kuti isusu patakazobatawo zvimari ndokubva tazoaprochawo ng'anga iyi mazuva acho atainge tichichera yainge yakatovakawo chimusasa kumasaidhi ikoko kwatainge tichicherera tiri, zvokutoti waitoti kana ukasvika ipapo painge yakakemba waibva watopoterera kuseri kwechimusasa kwacho wobva watonzi ndipo padare. Saka takasvika paya ndokubva tabhadhara mari yedare ndokubva tazobvunza kuti tikwanise kutora zvinhu zvacho zvaikwanisa kuzotibatsira kuti tikwanise kubata bhande regold zvaizotikostera mari. Takabva taudzwa kunzi process yacho yose yainge ichikosta iyo 100 US, asi paizoda kuti pange pachitengwa mbudzi and also paizoda kubikwa sadza, hanzi sadza rechivanhu nehuku, but huku yacho yainzi inofanira kunge iri huku yechivanhu zvekare. Saka takazoti tashanda ndokubva tazounganidza mari yaya ndokubva tazodzokera kudare rasekuru ivavo ndokubva tatanga kuitirwa zvinhu zvedu. Saka vakati vapedza kutigezisa vakagezisa inini nemuzukuru wangu, vakatigezisa nemishonga yavo. Saka vainge vaine vamwe vanhu vavaishandidzana navo at the same time. Vanhu ava ndo vainge vatoenda vakanotsvaka mbudzi yacho yaidiwa nehuku ndokubva vabika sadza reya rechivanhu, asi iyi mbudzi iyi vainge vasina kuivhiya, vakangoslota huku chete ndokubva kwabikiwa sadza. Later sekuru ava vakazotitora nevanhu vavaishanda navo ndokubva tangoti fambe mbichana tichipinda mune kamwe kasango ndokubva tasvika pane umwe muti uyu wainge uri muti wemuhacha, but takatisvika pamuti wauya muti uyu wainge wakazara micheka, wakasungirirwa nemicheka yakangosiyana-siyana, imwe yeblack, imwe yered, imwe yewhite, and also mimwe micheka waitoona kuti yainge yakanyorwa mazita zvezvokuti mazita acho ainge akanyorwa muzvipepa, but vanhu vacho vairakidza kuti vaiti kana vakanyora mazita evanhu zvese nemasurname vaibva vanolaminatesa mazita iwawo zvobva zvasungirirwa muzvitende izvozvo. And also padhuze nepamuti iwowo wemuhacha painge pakabayirirwa mapakatwa, pakabayirirwa mapfumo nezvinhu zvakasiyana-siyana. Saka ivo sekuru vakabva vati tinofanira kusiya tasungirira mbudzi iyoyo pamuti iwowo wemuhacha nesadza riya rechivanhu nenyama iyaya yehuku tinofanira kuzvisiya ipapo. Saka vakabva vati kana mbudzi iyoyo tikasvika isipo mangwana makuseni zvinoreva kuti zvedu zvinenge zvaita, asi kana tikazosvika makuseni zvinhu izvi zvingoripo, mbudzi nesadza riya zvisina kana kumbodyiwa, zvinoreva kuti vekwedu vanenge varamba zveurombwa ndokubva tasiya zvinhu zviya. Mangwana makuseni takazomukira paya tiina sekuru, but takanoti tichinosvika paya takasvika mbudzi iya yaita sekunge yainge yadyiwa nebere because yainge yakaita zvekubvarurwa yakangosiwa pamuti ipapo. Sadza riya rainge risina kudyiwa, but zvakaita sekunge pane munhu akauya ndokubva angonyobvora ndokubva angoita zvekukwidibira ndiro yeye. Nyama yeye yehuku yairakidza kuti yainge isina kana kumbogara yambobatwa zvachose, zvekuti zvinhu izvi zvakatishamisa inini nemuzukuru wangu kuti ko kana ari mapere kana kuti gava, why bere iri rakangosarudza kudya nyama yembudzi yobva yangosiyana nenyama yaiye yainge iri mune imwe ndiro nyama yehuku. Saka ivo
sekuru vakabva vati zvinhu izvi zvainge zvaitika zvinhu zvekutoti zvainge zvangotoitikawo kwavari kekutanga, vakabva vati zvinoreva kuti urombwa hwedu hunoratidza kuti waita but nedzimwe nguva unokwanisa kunge waramba. Saka inini nemuzukuru wangu takabva tangoti maybe tainge tangobirwawo mari nevanhu ava vanonyepedzera sekunge vanorombesa but ivo vachiziva kuti vari kuda kungobira havo mari. Ndokubva tadzokera kuya tikatanga zvedu kuita zvechikorokoza but hakuna mari ine musoro yataikwanisa kubata. Imari yengoti waingotiwo ukabata obva wakwanisa kungotengawo chikafu chekuenda nacho kumba kana kuti chikafu chekukwanisa kudya uri kuchikorokoza ikoko. Takazopedzisira tangoramwa inini nemuzukuru wangu ndokubva tazoya kuSouth Africa. But takati tauya kuno kuSouth Africa ndokubva taita mushandira pamwe ndichibatsirana nemuzukuru wangu uya kusvika azotenga sensa rake regold. Iye akabva ati ava kumbodzokera kuZimbabwe, inini ndikabva ndasara zvangu kuno kuSouth Africa. Akati asvika kuZimbabwe kuya nesensa riya akamboita sekunge iye ainge amboita zvimari, nekuti pane imwe nguva yaakatombondifonera akati sekuru huyai ndiri pabhodha izvezvi pane imwe motikari yangu yandiri kuda kutenga. Ainge achitenga kamwe kafani kago kake ndokubva azodzokera. Saka akazotanga kuita basa rekuti aita zvekuhaiwa. Saka umwe musi akazohaiwa neumwe murwere uyu ainge achifanira kuendeswa kuHarare. Munhu uyu ainze airwara nekensa. Saka vakati vari muroad kuenda ikoko, pakuzodzoka akabva aita accident. Motikari iyaya yakabva yatongoita breakdown zvekuti yakabva yanzi kuigadzirisa inokwanisa kutokosta imwe mari yekutenga chimwe chifani kago. Ndokubva zvatongorova zvakadaro. Chigold sensor chake cheche chakazongosvika pakufa because iye ainge achiti sekuru pose pandiri kuenda ndichida kunoshanda ndinopedzisira ndichingonhonga asiri matombo, chainzi chainge chichingorira pose pose. Ndokubva azongorekedza izvozvo zvacho zvekushandisa chisensa chake ichocho ndokubva ava munhu wekuti ainge ava kudzokera mumugodhi achinochera. Ininiwo kunoko mukoma ndiri munhu wekungoti ndiri kungodzungaira, handina chinhu chekuti chakati tsvikiti chandinokwanisa kubata kubva zvandakazodzoka kuno kuSouth Africa. Inini nemuzukuru wangu hatina kana any spiritual sign yatiri kusangana nayo inganzi inosanganikwa nayo nevanhu vakaromba. Maybe zvinhu izvi zvichazouya but as for now hatina kana anything chatiri kumbosangana nazvo. Zvinhu izvi zvakatoitika muna 2017 mukoma, zvokuti dai kwanguri kunzi tainge tiri vanhu vekuti tava kufanira kusangana nemasigns acho ekuti une chikwambo kana kuti something, maybe tingadai tava kutosangana nazvo. Saka handizivi kuti tinganzi takangobirwa here mari nen'anga iyi, but n'anga iyi kana yakatibira mari inganzi yakangoenda here ikabva yangonobvarura mbudzi iya, because n'anga iyi kana yainge iri mbavha yaifanira kunge yakasenga nyama yembudzi iyoyo, but the rest of the meat takatoona kuti yainge iripo. Mbudzi yacho chingorakidza kuti yakangoita sekunge yakangodyiwa mbijana ndobva yangosiwa yakadaro. And also unhu hwemakorokoza munohuziva. I don't think kuti munhu akangosvikira makorokoza ndobva atanga kunyepera vanhu kuti iye anoita zvekurombesa but achiziva kuti ari fake. Mukomana achi ndokumbira kuti mundiposterewo nyaya yangu ndimbonzwawo kuti mhuri yeZimbabwe inoti kudii pamusoro penhau yangu iyi. Vedare iyo ndo nyaya yasekuru nemuzukuru zvakangooma hazvo veduwe. Rekai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi mukomanashi, ininiwo ndakamboshanda ndichiita zvinhu izvi zvehurana, asi ndiri munhu wekuti ndine vanhu vandakavhara mari dzakawandisa zvokuti ndakazotombosvika pakutiza ndokumbodzokera kuZimbabwe, asi nekuda kwenhamo I found myself back in South Africa. And ndiri munhu wekuti ndinongogara ndakabatira hana yangu mumaoko. Zvakaitika ndezvekudai paya pakatanga corona, inini ndakabva ndatanga kusashanda. Saka also ndainge ndiine mamwe maorders ekuti ndainge ndatopiwa mari dzevanhu. So at that time sezvo tainge tiri vanhu vekuti tainge tiri mulockdown, vanhu vose vainge vanditumidzira mari dzavo vainge vachingonzwisisa kuti panozopera lockdown ndichange ndichizovatumira maorders avo. But mukoma munongozivawo kuti mari once waibata mari haife yakagara mumaoko ako. Ndakabva ndatanga kushandisa mari dzedziya dzandainge ndakatumirwa nevanhu, ende vamwe vainge vachitonditumidzira more money because paya vanhu vainge vangori indoors. Saka vazhinji vaingoramba vachingotarisa catalog yangu yandainge ndakaisa paWhatsApp. Saka more and more people vaingoramba vachingonditumidzira mari ndichingoreceiva mari idzodzo. Mukoma ndakashandisa mari idzodzo. And also because kuZimbabwe ndakabva ndanzi imwe hanzvadzi yangu yainge yabatwa nechirwere ichochi checorona. Saka pane dzimwe mari dzainge dzichidiwa kuitira kuti mukoma vakwanise kureceiva proper medication. Saka ndakazo
ndakazotanga kushandisa mari dzedzia dzandenge ndakapiwa nevanhu vainge vandipa maorders avo ndikabva ndatumidzira mari iyoyo kuZimbabwe. Saka ndaingoramba ndichingozviudza kuti once lockdown is done ndichazokwanisa kupecha maorders awa evanhu, because ndainge nditone mamwe maIndians ane mashop kuna namaravastat nekuna naDragon City vandainge ndichizivana navo. Saka ndaiziva kuti vaikwanisa kuzoenda vonondipa zvinhu for credit ndozovabhadhara zvangu, because we had such a good relationship sezvo ndainge ndakashanda navo kwenguva yakareba. But zvinhu didn't turn out the way yandainge ndakazviplana, and also corona iyi yainge isinganzwisisiki kuti ichazopera rini. Saka mari yevanhu ndainge ndatospenda kudhara, ende kwekuti ndikwanise kuzoiwana ndainge ndisisina. Ndipo pandakazoplana zvekuti ndimbotiza ndimbodzokera kuZimbabwe. Mafoni angu mukoma nashi ndakabroka pakutosvika pakutengesa mafoni, zvekuti kunyange macontacts acho evanhu vandainge ndine maorders avo akabva angodzimika pandakatengesa foni iyoyo, because ndakangoitengesa zviya zvekumhanya-mhanya, and I realized kuti ndainge ndisina kukopera mafoni numbers evanhu musim card. Mafoni numbers acho akangosara mufoni, and munhu wacho I think kuti akatoflasha foni iyoyo because yainge ine mapasswords nezvimwe zvinhu zvangu. Saka I think kuti akangoclear foni iyoyo kuti ikwanise kusara isina kana anything. Ini ndokubva ndangodzokera hangu kuZimbabwe. But ndabva kuZimbabwe mukoma, I never thought kuti ndichange ndichidzoka kuno kuSouth Africa. Ndainge ndangozviudza kuti I'll never return to South Africa, but zvinhu zvakazongoendawo nepamwe mukoma. Ini nemurume wangu takabva tazongofinda ourselves back in South Africa because zvekuZimbabwe zvainge zvaramba. To make the matters worse mukoma, murume wangu iye hatombozivi kuti ndakadya mari idzi dzemaorder, because at that time inini ndaiti kana tichishandisa mari iyoyo yemaorders ndainge ndichimuudza kuti vanhu ivavo ndainge ndakatovatumira staff kudhara. Saka iye haatombozivi. Saka ndinotya mukoma nachi kuti with the way that he himself is free, munhu anofungidzira kuti tiri vanhu vatori free, but ini life yangu I think kutoti itori parisk, because ndinogara ndichingotya kuti saka vanhu ava vane maorder if they find out kuti ndinogara kupi handingaurayiwe here nevanhu nekuda kwezvikwereti izvi zvandiinazvo. Even if I try kuti ndimbozvisimbisa kuti zvakatoitika, but still ndinotya kuti nyaya idzi dzinogara dzichingotaurwa kuti munhu anokwanisa kungoenda akanokugadzirisa kun'anga ukatanga kupenga kana kuita zvimwe zvinhu, zvinogara zvichingondityisa mukoma nashi. So this is my own confession mukoma. Ndine maorders evanhu vandakadyira mari dzavo, maorder acho akawandisa. Vedare ndo message yandareceiva ichibva kuna Haiti, hanzi ndine vanhu vakawanda vandakanyudza mari dzavo. Zvakangooma hazvo vedu we. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.